iwe chimwe nyama uona matatua ndikujima chimwe mazoni changu kuja simbi kanga simbi but mimi la nini natural Jimmy isina kana supplement kudaro kudaro saka masimba niwe kudaro ayo kanto kudza kana unene feel free oye koyo mugita sekuke murana ni mama na mugita se mama na murana ni Kerabas. Ketawa. Si. Tunoshandere. Aya. Ando ada. Mpanda ngapi una? Chimomira mani. Asekuru. Kana mtoto mbonibashira asekuru. Ndikuti chimwe. Asekuru, nasi ndozora mukatonibatsira. Dauti murovere mpama mupesara apo. Asekuru murovere mpama. Anopengera mba. Asekuru, maitama asekuru. Asekuru.